Simba. Dini sitakudaidza hii. Right. Inyaya ya baba Eric je? Baba Eric wari kubuda pane mwana musikana. Right. Arumuza akabuda kuti pane musikana pana sisi wacho. Saka isu tatikudaidze. Chazobviswa kuti nyaya yakambofamba sei. Because tazva kuti wanoudza kuti imi munorapa. Ndizvo. Kwazi munorapa. Ndizvo here. Right. Saka nyaya yedu isu sekereke kuti wana wa matauriro ngochita nyaya dzavo dziri kusiyana. Mera ndokufa wakaita baba. Mati? Wese iko baba. Wanga utaura zvakasiyana wese. Saka tabva tazosvika pekuti tabva taomerwa manje. Kuti tichaziva kuti uri kutaura chokwadi chai ndiani. Patazvitadza. Ndosaka tati aiwa regai tinyatse kuzwa kuti mbuya musi wakafa baba. Akapa baba doro ndiani. Doro ndini ndakatenga ndakaenda kumapurazi. Naubika madoro ndotoenda kumwa semisiyeshe newangu. Baba washo kubva atumwa mumsina president odaidze mai. Tanga vasvika vanhu vaeni mwana uya. Ndikati achienda ndodini ndiri kuuya. Vakatenga masikadhi aisi masakadhi aisi. Vakatenga doro ndashenga doro zvatoita mesiri. Vaenda navo ngare masoro kuva ndadini. Ndati zvinovo masi vanhu. Ndivadza vanhu aya avasikana varubika. Ndiye badzenga ariko avanga varorwa wese. Uye ndiye ngaripo wena utotenga tundumuru kufukaita kubo. Tenga tundumuru. Wapedza kudya totopinda totorara. Tararamba muya. Mumire kuseni yakarara. Ndikati ndakutera chikwere changu. Paitengeswa doro kwamanyanda zoko. Ndakutera chikwere changu. Ngazvoiga iri mutsamwana aendine. Vandamutsvaira. Ndiperekedzo kutera chikwere chacho. Vataenda namwana wangu. Kaenda kudaro akasara paumai mukuru wangu mukuru nemuroro. Ndo akasara ipapo netundumuru ketanga tisikazii. Inobva ndaenda. Kusvika kupera chikwere changu. Ndotouya kwenga kune doro kuya. Ndotomwa hangu mwamusamwa wangu ndodzika kuya pamba. Ndisvike pamba kuona baba uya wadaro pamukova. Hazvina kundibata. Ndabva ndapinda mumba kwaudiri kwaubika sesu wangu. Kubika chikafu kumwa chikafu. Asi sadza ndini. Ngei zvaidumbura nguva yakasara. Isikadhi yakandogara ipapo. Ndaidumbura nguva yakasara. Mai hapana anyara mona. Taswera manhero chika. Ndapandini. Dumbura zodai. Madiri nini? Zvikazi hapana. Kurara tazorara. Iye kumba kune mukadzi wake kubva wazumuka. Ngekuzwa ndakandogara mukichini wangu. Zvakazumuka waina mukadzi wake akamuka ndiye pakuya. Zvirudini mai ndakurara kwaurikuona. Ndakandosenga. Kuedzerwa kuri mamu andorara dumbura dai. Kushimba ukandoisa tauro akatotangu washwashanga dumbura nenga ndato. Inotindoritenga uineine basi. Ndio ngata iye ndiye ngata. Awesa ngasuruza kana iye uyangatarede awangaina kuru. Chienda udaidzwa na sekuru. Ndiwa babadi arwa. Wakwenda mwana kudaidzwa kuya paya. Na mara ine wazuyo ngatakule munhu. Tiende kodamta. Utakula munhu. Enda kodamta. Takandosvika iri kungosvika basi. Kodzikisa motika. Moshubvunga sekuru mage inatokota. Kudaira anga achadini? Anga achakone kudaira. Ine ndini yakudaira. Takandomira atendeka. Mai mwadoro ire sekuru ndikati mai mwadoro. Kudala kumunhu vaatisiya. Saka baba akazobva mazuva amadoro. Mazuva akurwara? Haana mboita mazuva mazhinji. Mazuva mairi echakuvhasha. Mazuva mairi echakuvhasha. Because nyaya iripo ndekuti pano kuziviri baba uri kuda chiti murora ndiyakandipa shuga vandaisa mudoro. Kudai kutaurwa kwakabuda izvi. Ndinotaura shuga. Ndiye akaitaura shuga izvi. Kuti dora ndamwana ndishatira. Ndakuti mukadzi wangu kafodzibwe ndikati ndipawo shuga mukadzi wangu. Ndiise pai mudoro wangu. Upiwa shuga yayo. Wenga wandorega ine ndinganisipo. Mumwe wakaita shuga yemudoro mwazi ndiwo zvandishatira. Okay, ndoda kuvhunza. Kana uchimwa doro iro ichochocho. Changa chikuyana. Changa chikuyana. One day. Cheronga suga. Cheist. Chinoiswa shuga. Inoiswa shuga ikiyabi. Chinoiswa chirubikwa. Chinoiswa yeast.
neshuga yebrown muri kuchibika kuti chiwiri iprocess yefermentation ndiyo inenge ichiitwa shuga inokatalyza anditi fermentation chikurumidza kuita sei chikurumidza kuti mafuro uri kudidikwa anditi ndosakana kuzokana chaiswa shuga apa kana maakuzomwa chinoiswa futi shuga asi uyu mwana paasvika wati paakasvika nedoro baba wakambomwa wakamwa futi saka tochiziva sei manje kuti chauraya baba chii death certificate rababa riri kuti rinani ndimnaro rakanyorwa kunzi chii because andinga munozwa ndikadoro kenyu kukaga munomwa ndosaka kasikabvumirira ka one day ipoison itori pachezvo haitori poison ndosaka ichitosungisa kuti nipa tototo chikokiyana ndo mazita acho kana hazvidiwi zvinhu izvozvo hazvibvumirwi nemutemo and the reason why zvisikabvumirwi because zvinouraya ispirit yasiyana newhisky yasiyana najohn walker nezambesi ndosaba dokta dakuona kuti dokta wakati Yes, Anna? Yes, Bob. That's good. Cardiorespiratory arrest. Heart attack. Because there are other severe gastric arthritis. Yeah, we don't know. As can I to gastric, I need to masses. What is that? Gastric. This thing is not black circulation. Because apana pakanzi food poisoning. Severe gastro. Makazvibvunza uzori zvinorewe kuti severe gastro. Ili zvinokubatsira ena. Ukaenda kana clinic. Yanis, chiremba. Endai mubvunze chiremba. Chiremba zviri kureva kuti munhu akafanira. Ubva kuti because already pautaona cardiac respiratory arrest, cardiac arrest. And pautaona there are about 3 zvinhu zviri in the gastroenteritis, severe gastroenteritis, we are going to consider such kuzvimba kwedumbu. Illicit
ende mubatsirwa but chandikuona zvokuti poison hapana zvito no hazviitika because ino mukatarisa futi apo tarisai mori muzazvitaura madoda kuti muone zvavo chimwe chikutaura kutibana muronzi yarinosiya duration of last illness and 10 minutes to 5 days, other 5 days. Meaning this was not a first. Kakaske kutanga ba. Cruise number 1 pakamborwara duration of last illness. It was 10 minutes. Then number 2 it was 5 days. Then other it was 5 days. Which means Eric will go to school. Shuka ya zongo ya shuka. Asi atikurapa kuti ishuka asati kubvuma futi kuti ishuka. Asi iwo vanonzi vakataura vega vachiritsemo vachiudzana kuti chaita kuti ndife ndora ndikashuka ine zveyero ine zvegreen. Ndoshamisika pavabudapo vakuchinja kuti zveyero nezveredi. Vakati mama vakati zveyero nezvegreen. Mama vakati ndakavabvunza kuti saka makazomirei maona izvozvo. Saka vakati ndaida kuzadzisa zvinhu zvemunhu iye aisa poison. Ani ndaida kuzadzisa zvinhu zvemunhu iye aisa poison. Ivo vakataura vega vasati vafa kuti ipoison yandodai. Asi inini havana kundiudza. Inini baba vakasvika pakufandira pachest pavo ndichibvunza. Taiva tu namai vangu wavo. Ndichivabvunza baba havana chawakambotaura. Ivo mai havana chawakambotaura futi. Mai vakazotaura baba afa. Mwanangu, ndakona baba wako afa. Wati ndakaisiwa poison. Akataura kufa kufa ine shuga. Ndikati ndimubvunze ere mwana wenyu zvanosabvunza. Saka ndakakutaurira. Alright, buya zvamunoita chincha kuti ukaona stereki kubuda ndazvata aruda pawana wenyutuka. Ndazvata Eric ari kubuda pawana wenyutuka. Chiti gadzirisai imi semunhu anorapa munoziva zvinoitwa zvokuti Eric adi amuke arwe hondo yake kune munhu akaita sei. Ndizvo kambwera mambo ipo papo mune matire besera mambo andimukona takagara kudai tiri mhuri kubva pana mai vangu havatauri neni mama kana ndikavafonera havadai. Saka kuti nyaya iyoyi tiigadzirisi tega semhuri haichaiti because hatitombotaudza nezvamurikona takadaiswa kanoti ini ndiri selected nditonzi uri muroyi uyu munin'ina wangu ari apo wakandibatira demo ndoda kutema uri muroyi ndo chakaita kuti ndise sanzo rekuenda kumba ndoda kuona kuti vanhu ka vari kuurayana rega ndisiyane nazvo handina kuzoenda kumba. asika chandikukumbira ishu iyi inofanira kupera mai achiri mberi. Ndo saka tiri kumhanya naye. Mai akamuka nhasi asi chinoita wesi. Ndo saka tiri imimi zvamunoita mai vachiri mai chiunganidzai nevana vesana fambai pamwe chete mugadzirise nyaya yababa munzwe kuti baba chaicho chakamuraya chii. Aiwa kutotora kamunhu panapa tozvatitokubatira kuti hapana anoramba ba wese Robert Makon. Hakuna munhu achakubatsira iwe makadai. Munofanira kuzvibatsira mega. All else kana muita zvamurikuita muchachipedzisira mese mawaroi makuchindoroyana mese. Wozomwena uyu anenge afungira kuti ndaona ichi ndiri uyu akafungira kuti chandaona ndinhingi saka munopedzisira mabayana. Ndandachikumbira hangu mambo uya kwamuri kupote kutsvaka kubatsira kutaura chokwadi mambo kana mukatisiya kuti endai munobatsirana hamuna kutomutibatsira hapana chinotomufamba
Right. Hapana anotaura. Ndizvo ndati imi mazopedza vachiko nemukomana. Ndizvo hapana mukomana aifanira kuuya. Saka aicha dambudziko rekuti wafirwa nechii. Wane svikiro ravo raifamba naro. Rabva rashayika achida kuuya kuno. Saka haachakwanisi kuuya kuno kunhasi. Ndodambudziko rataita because dai kuti nhasi angakwanisa kuuya. Taida kutoti chii. Munhu wese abva adini. Obva abatsirwa kuti wataziva kuti nyaya yaita sei. Nyaya dzapera. Saka zvatokwanisa kuita. Pamuri free mazorora 14 and 28 ndizvo. Tati 14 and 14 na 21 mochuza date ramungati mukasabuya. Hapana anorichuza mambo kana imi mukasataura. Ndikumbira kuti munditeerere zvandinotaura. Kana imi mukasataura hapana anoteerera. Saka ngatiuye musi wa 21. 21 munhu wese 21 kuyepa. Moita make sure kuti mai atapusa. Yes, because mai don't assolve nyaya. Because nyaya yemurume wake. Andizvo. Right. Ngativari.